Suarangu muponesi kono penya po more orambete zaka kaipa sino zode zekatira apo zane bata maseso ango afekwa Kujanaka Kona Jeso Kuzorora Karaine Zoa Rese Chengete Zoa Rese Karaine Pawo Siku Kona Zemo Rufo Rango De chanaka de panzira da kana de shike de gam tenzi de tungamire mukati mejiezo o mananda anibata temwedo domboni wikende mwemo otungamire tenzidi tungamire se mwana awonyara tabu unganyara zinyanza mananda ano munzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzindi tungamire aponda nashikanyanza mananda aondichisa andichina sororo ndotsamira kune mwiga ngandinzwe eimwi motiti ndinokuotungamira se mwana awonyara tabu unganyara zinyanza mananda ano munzwa kanama atinyarara imwe
muite tenzi wenyanza, tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mwananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwika, ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Tenzi taungana muno mumba yenyu, uyanyiwo zotapinda mumba yenyu tsvene, iyo moyo yedu inokuchemera, nawo mweya wedu uyu unokuchemera, kudaidza kwenyu Baba tinokunzwa, kozarurwa izwi renyu, nemitimu nzvenyi, mutitadzirire isu vana venyu, kana tichifa tidzoke muvhu iro renyu. Mangwanani tinokuchingamidzai zvakare kuzvirongwa zvenyu zvokudzidzwa kweshoko raMwari. Pamangwanani ano toda kuti timbotarisa musoro nyaya unoti kuchamhanyiwa, ndo musoro nyaya watinawo. Ndakamboti mhanyeiwo kuchikoro, but ndaisinganyanyi kugona maningi, asi taingoshingirira. Pane umwe wataiziva kuti uyu anomanya, ainzi Yuna aimanya zvekuti aiti kana kusvika patambo aitsinzina zvokuti vanhu vaidedzera kuti Yuna vaitoziva kuti tawina. But then imwe nguva Yuna uyu aiti kana umanya aimbodisappointa vanhu, nokuti aiona kuti vanhu vakanga asiya vakanga vari kure zvokuti aizo zviya zvokuzoregera kumanya zviya kusvika, of course aiwina, asi aizowina nemaminitsi akawandisa kuna vanozwa nyaya yekumanya. But umwe musi manje patakazoenda kuma-interhouse, ndori wakuya kwatende tichinomhanya nezvimwe zvikoro, vanhu vakaisa Yuna apo, ndokubva zvimwe zvikoro zvaisawo vamwe apo, ndokubva vanhu vatanga kuimba Yuna yakanga iri 400 meters kutenderera ground rese, ndokubva Yuna angotanga akavhurera, vanhu kwakudaidzira Yuna, ndokubva paakasvika pa100 meters Yuna ndokubva atsinzina, ndokubva tambo yekupedzisira yabva yasimudzwa kuti vanhu vachiziva kuti haiwa number 1 ndiYuna. Ndokubva Yuna angoti cheuke achitarisa kumashure akaona kuti akanga achimutevera akanga ari kure, anga ari 100 meters away. Ndokubva Yuna atsinzina kwakupedzeredza kwakumhanya. Chakarwadza nechekuti Yuna asati anorova tambo ndokubva apunzika, ndokubva afenda. Uya akanga ari pana patu ndokunzunzutira achiuya, ndokubva asvika achirova tambo.
vaya ndokubva vamupa tag number 1, ndokubva ashamisika achida kuramba nokuti aiziva kuti Yuna anga aitora. Jesu anoitaura nyaya iyi kuti kuna Mateo 24 verse 13 kuti anotsungirira kusvika paguma achaponeswa. Tinogona kumhanya hongu zvakanaka kwese uko, asi nyaya ndeyekurova tambo. Kana usina kurova tambo zvirokwazvo hapana kumhanya kwaunenge waita. Reka ndimbotaura pamusoro pekumhanya. Kwanzi nemunyori panapa kuchamhanyiwa, kwakambomhanyiwa asi kwete zvichaitika pazuva iri. Zuva iri rakaonekwa na Malakai akaroona. Ukaverenga na Maraki 4 verse 1 inotsanangura kuti Maraki akaona zuva iri. Anotizvo, for behold the day is coming burning like oven. Zuva riri kuuya rinopfuta sechoto. Shona ndiyo inobva yati choto, but oven hachingori choto. Tikutaura pamusoro pehovhoni kuno anohwisisa. Ariona zuva iri Malakai pakapera makore anosvika kuma 400 probably isati yataurwa pamusoro paro, but tinozoona zvakare raakutaurwa futi naJesu kuna 24 dzaMateo vhesi ya 13 vaitaura mashoko eya kuti munhu anenge atsungirira kusvika pakuguma achaponeswa. But interest yangu iri pakumhanya apa kuti ndivanani vachamhanya ende vachamhanya zvaita sei, vachimhanyirei, ndonyaya yandinayo pamangwananano. Handizivi kuti ndotanga nevapiko because pane mapoka mairi achamhanya. Rega ndimbotanga pane ava vari pana zvakazarugwa 6 vhesi ya 12. Timbotanga nevavo ndo vanonze nevamwe vachamhanya ivava. Iwe toda kuti uzongoona kuti uri kuchikwata chipi. Actually nyaya iripo ndeyekuti hapana asingazomhanyi, kungoti bedze tinomhanya tichimhanyira kwakasiyana asi tese tichamhanya. Saka ndingoti ndigare ndangokuudza usaronge kusamhanya, nokuti nyaya yekumhanya hausi kuzochuza kumhanya, but tichamhanyisiwa nezvinenge chitimhanyisa kana zuva racho richinge rasvika. Saka kuronga kusamhanya haisi option panapa, hasiwo zvinhu zvatingataura pamusoro pazvo. Chako kuronga kumhanya kuti uri kumhanya uchienda kupi, nokuti kumhanya uchamhanya chete. Izvi zvokuti une makumbo izvi hapana gumbo richazenge risakutakuri panguva iyoyo. Umwe neumwe achamhanya nemakumbo ake, whether uri chembere kana kuti uri harahwa kana kuti uri mukomana anombomhanya kuchikoro. Zuva iri kana chinge rasvika uchamhanya. Rega tiverenge kuna zvakazarugwa chapter 6, ndiri kuverenga pavhesi ya 12. Vhesi ya 12 John pane zvakataridzwa. Shoko raMwari rinotaura pamusoro pebhuku yakanga yakapetwa ndokubva yaisiwa zvisimbiso zvinokwana kuita 7. But John anotaura pamusoro pekuti paibviswa chisimbiso chimwe nechimwe pane zvaitika kudenga nepanyika. Nhasi ari kutaura pamusoro pechisimbiso chechitanhatu. Inzwa kuti anoti kudini? Anoti, I looked when he opened the 6th seal. Ndakatarisa pakavhura chisimbiso chechitanhatu, and behold there was a great earthquake. Pakava nekudengenyeka kukuru. Number 1, and the sun became black as sackcloth of hair, and the moon became like blood, and the stars of heaven fell to the earth as a fig tree drops its late figs when it is shaken by a mighty wind. Verse 14, then the sky receded as a scroll when it is rolled up, and every mountain and island was moved out of its place, and the kings of the earth, the great men, the rich men, the commanders, the mighty men, every slave and every free man hid in the caves and in the rocks of the mountains, and said to the mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him who sits on the throne and from the wrath of the Lamb. For the great day of his wrath has come,
and who is able to stand. Murubva maona panapa chikwata chekutanga chichamhanya ndochaonekwa naJohani. By the way, the Bible is clear kuti pane zvisimbiso zvitanhatu zvatozarugwa so far. Zvisimbiso zvitanhatu zvatozarugwa pabhuku yakapetwa iya. Pasara chisimbiso 1 chete. Chisimbiso 1 chasara tinochiona kuna zvakazarugwa chapter 8 verse 1. Munogona kuzotarisa pana imwe nguva. Pandoda kuti muzive kuti zviitiko zvenguva yekudzoka kwaJesu nekupera kwenguva tangosara nechisimbiso 1 kuti chizarugwe. Chisimbiso chinonzi kana chinge chabviswa, there was silence in heaven, pakava nerunyararo kudenga. But nhasi tinombotarisa pamusoro pevanhu vachamhanya. Chikwata chevanhu vachamhanya ndo chatataura vatangwa naJohani panapa. The Bible says paakaona chisimbiso chichivhurwa pakaitika earthquake, kudenganyeka kwenyika kunotyisa. Kuna ava vanoerenga history munozviziva mahistory books enyu kuti kudenganyeka kwakaitika kukuru kune mukurumbira kusati kwakamboitika kwakaitika mugore ra1755 inonzi Lisbon earthquake. And then the Bible is clear kuti kudenganyeka kuchavapo kwakatoitika. And then 1780 pakaonekwa zuva richiora, mwedzi uchiita seropa. And then 1833 manyeredzi dzakadona. Kwete zvataiudzwa nana baba zveukaona nyeredzi dzikatiwa konzi ndokaucharoorera, but apa kunonzi dzakadona sekunge muzhanje uri kuzunza mazhanje asina kuibva. Muri kuziva imi kuti zviitiko zviri zvitatu izvi zvakataurwa ende zvakatoitika, asi chasara kupetiwa kwedenga sebhuku. But then the Bible says apo pandakaona zvese zvichiitika izvi muchaona kuti kubva 1755 kusvika iye zvino shoko raMwari riri kuparidzwa. Tiri kuona chiitiko chekudonha kwemastars chakataurwa naJesu kuti ndo chichaitika apo zuva iri risati rasvika. Ndonguva yemutsa yekuti vhangeri riparidzwe, vanotendeuka vatendeuke. Ndikutoreva kuti kusapetwa kwedenga haisi mhosva yekuti anopeta hapo, anopeta aripo, but chiripo ndechekuti irori vhangeri riparidzwe kuvanhu kuitira kuti denga risapetwe vanhu vasati vagamuchira chokwadi chaMwari. But nyaya yangu iri pavanhu vanomhanya, izi nyaya takambozitaura, vanomhanya mavanzwa panapa. The Bible says ipapo ndakaona ndivanani vakamhanya panapa. Ipapo ndakaona pakapetwa nyika, ndakaona madzimambo achimhanya, ndikaona varume vakuru great men vachimhanya, ndikaona varume vakapfuma vachimhanya, ndikaona macommanders ehondo achimhanya, ndikaona varume vesimba vachimhanya. Chimwe chandishamisa pavanhu vakamhanya kwanzi varanda. Ndaona futi vakasununguka vachimhanya. And the Bible says ndaona futi vakasungwa vachimhanya. And then kunonzi vakamhanya vachitaura. Vari kutaura nei? Havasi kutaura nezvinhu zvinosimbotaura navo, but vari kutaura nezvisingasimbotaura navo. Vari kuti kumakomo tiwirei, mutivige kune uyo, kureva kuti pakapetwa denga pakabva pashama, ndokubva vaona chavakaona ndobva vatiza. Saka vari kutiza panapa, vari kutiza vachitaura, vari kutaura kumakomo nekumapako. Vari kuti kudi tivigeiwo, tiri kukumbirisawo kuti imimi makomo tiwirei, kureva kuti tiurayei, kureva kuti vari kureva kuti iye zvino takushuva kufa, but then hatisuda kuurawa neari kuuya, ngatiurawe nezvakatipoteredza. Apaita nyaya zvinotoburitsa pachena kuti vanhu vanga vachimbonzvenga rufu vachagutsvaga kana zuva iri richinge rasvika. The Bible says vakataura kuti tiwirei, hatigoni kutarisana neari kuuya uyu. Saka ndabva ndashamisika panapa kuti ndiani akanga achiuya. Akanga achiuya neJesu. Zuva iri hachazoiti mazuva mairi, is just one day. Rataurwa naMalakai kuti izuva rinopisa sechoto, hasi kuzowanda mazuva aya. Kana zuva iri richinge rangosvika, kwanzi maarmy commanders, tereresai vakuru vehondo, maarmy commanders, magenerals, macomrades of war, varume veumhare pakubata gidi, varume malieutenants nemacolonels, kwanzi vachatiza. But vari kutizei, chandishamisa panapa
arikuya ndi commander of the army of heaven. Arikuya ndiye mtungamiri wehondo yekumusoro kudenga. But chaitika chii kuti vatungamiriri vehondo dzepano vatizewo mutungamiriri wehondo dzekudenga anotonga pasi nekudenga. Muri kurangarira kuti Jesu akambosangana naJoshua musuya pavakanga vari mukati mesango. Joshua akatarisana neJeriko. Kunonzi Joshua akawira pasi aona mumwe munhu akanga akamira paari akavhomora munondo. Ndokubva amubvunza kuti wabvepiko, uri wedu here kana kuti wauya kuzogwisana nesu? Murume uyu anoti kwete. In other words, ari kuti handisi wako. Number 2 ari kuti handisi wamuvengi wako. Ndakashamisika kuti sei achiramba kuti handisi wako. Iye ari Jesu sekunzwa kwatakaita. Ari kuti handisi wako. Dei akati ndiri wako. Joshua aizomuudza zvokuita nokuti Joshua ndiye anga ari commander of the army. But ari kuti handisi wako, but ndauya semutungamiri wehondo. In other words, ari kuti handina kuuya kuzopiwa zvokuita, handina kuuya kuzove pasi pako. I've come to take control. Now the Bible is clear kuti vanhu vanga vari vatungamiri vehondo vaisalutiwa, vakanga vachipa macommands kune masoja, vakatiza mutungamiriri mukuru wehondo. But Joshua anzwa kuti mutungamiriri wehondo yekudenga iye achiziva ndikusangana neJeriko, akawira pasi akabva ati ndiudzei zvekuita. mangwana naro ndine advice, ndinodaro ndiri mutete ndiri mudoko, pandoda kumboadvaisawo kwamuri mutungamiri wehondo. Garai pasi mugamuchire zvinotaurwa nemutungamiri wehondo yekudenga, nokuti iye kana achinge akuzouya hatidi kuti munyadziswe muchitiza. The Bible says vakatiza. Vamwe vatiza vandishamisa, kwanzi vakanga vari varume vesimba. Zvoroti varume vakanga vachizikamwa, vanoti kana vachinge vataura hapana anovhunza, vanoudziwa kuti vanoti vakataura hapana anokosora, kwanzi vakatiza. Vamwe vanzi vakatiza varume vakanga vane mabhegi avo emari. Ndashamisika John kuti akavaziva sei kuti vakomana veMaria. Zvoburisa pachena kuti mari haisi kuzokwanisa kutidzivirira panyaya yekutiza, kwanzi vakatiza. In other words, vakatiza vane mabhegi emari, vakatiza vane tumaleptopu twatune samu dzekugadzirisa economy, vakatiza vane zvimatablets zvekuweka somu dzekugadzirisa mamiriro ekunze, vakatiza vakapfeka nguo dzemari. Zvoreva kuti hatidzivirirwi kutiza nekuweka samu, hatidzivirirwi kutiza nekugona kusorovha economics dzenyika. Tinokwanisa chete kudzivirira kutiza kana tave shamwari yemunhu achazouya pamusi oyo. Ndandifungidzwa kuti vatungamiri vehondo vachazomira vachitiintrodusawo kuna komanda mukuru wepasi pese. This is my prayer. Actually, I'm just praying that not one of any commander omunyika inoi ari mupenye zvino ari kunzwa shoko rino atize kuna komanda wekudenga. Tingamira sei kuvanhu vaMwari tichiintroduciwa kuna army commander wekudenga, tichiintroduciwa nemacivilians here? Hazviite. Protocol inofamba sei? Tofanira kuintroduciwa nevakuru vehondo. I know kuti every government ikashanyirwa nemutungamiriri vanointroduciwa nemutungamiriri. Zvoreva kuti guard of honor anenge achispekta vanhu vakamirira kupinda denga vanofanirwa kutungamirirwa nemaarmy generals, vachitiudza kuti vanhu vaMwari uyu ndiye akatipinza basa. Taishanda tiri kuno kuZimbabwe, taishanda tiri kuno kuSouth Africa, tiri muarmy yeSouth Africa, but tatine mutungamiri wearmy yekumusoro kudenga ndiye Michael uyu. Ndiri kufunga kuti zvachanda matezo. It's not fair kuti tiende kudenga tisina mageneral. It's not fair kuti songe tatisina vatungamiri. Hazvigoni. I'm actually saying dendiri ini hangu, dendiri ini ndinoti inini zvofamba sei. Ndaiti iyemi vakuru, imimi vakuru vehondo titungamirei panyaya iyi. Ndimi mune chivindi, because ari kuuya ndiye ane nyembe dzese. Isu tete vatete isu. Saka this is the time, ndo ground rekuleya kuti munogona kuzomira sei. Apa hapaiti zvechivindi chekuti ndakambenge ndichigona kuridza bazuka nekugona kuridza automatic. Apa panoda anomira yezvino kuti agozomira kana auya. Ukasamira yezvino haupanire. Kana pane chinhu chinonyadzisa kutiza, munhu mukuru haadi kutiza, especially kutiza umwe munhu mukuru. Mukati mehondo yemuno muZimbabwe chaimo zvainyadzisa.
kuti pakaita chati chowa baba otiza vachiziva vana varumba zvakangonaka kuti isusu nevakuru vedu tiponeswe pamwe chete. What kind of a heaven is that? Inopindika musina vakuru venyu. Idenga rakaita sei? Pasina baba anongoi madzimai nevana, pasina even maparents vanongoi vana zongoenherera. What kind of a heaven can that be? Chatikonesa kuti tiponeswe chi as if zvinobhadhagwa kana kune training inoitwa. This issue haidini kugwadzisa nyama, is everything to do with obedience. Kuna mwana imagara muri vanhu veobedience. Kana pane vanhu vanoteerera even muchechi medu chaimo, I'm speaking from experience as a pastor, kune vanhu vanoteerera even muchechi medu. Ukaona elder ari kuwe army wave nemunhu hanetsi because munhu anoziva maorders. Ndikufunga kuti apa pataugwa apa ngavave vamwe maarmy generals ekumwe, not pano panyika not even in Zimbabwe, but somewhere. But redu apa ndopenyu varume, musamhanya ba, timire. And then vamwe vandashamisika navo, vamwe of course ava vanodaro havo vangatiza, pandashamisika nevanhu ava vasungwa of all the people, vasungwa kutiza. Ndichifungidzira kuti uya uyu ndiye musununguri wavasungwa. Haungati kusungwa pano wotiza futi anofanira kuzokusunungura. Hansana bona zvakadai even muno muZimbabwe totwe nevanhu so vanga vari kujere vakasunungurwa vakumba nekuda kwemasimba emutungamiri wehurumende. Handimunoziva kaini. Ende azvoshamisa kuti munhu aiswa palisi yekuti asunungurwe obva atiza ovanda mujere. Because kutiza Mwari pazuva rake rekuuya uchitizira makomo kunovanda mune rimwe jere, iye musununguri auya. Zvoreva kuti vamwe vese vakatiza, asi imimi vasungwa, I know kuti you might not receive this message because of your situation yekusungwa, but handisi unyaya kutaura pamusoro pemajere epanyika, ndikutaura mujere rechitema. Uri kuona here kuti uri mujere rinotyisa, uri mujere rekuda kwezviri kunetsa mukati memhuri yako, uri muchitokisi chinotyisa ugozotiza futi musununguri auya. It's not fair. Ndo musi wokuti akomana kana papa nezuva rekufara ndo zuva iri vakasungwa vanofanira kusunungurwa neanosunungurwa anenge auya. Rega ndirege kupedza energy kune vava ndinde kune vamwe. Ndashamisika hangu kuti vakutaura nemakomo kureva kuti dzatotacha, kwa munhu akutaura negomo dzatacha. Ndiwire undivige kuna uyo ari kuuya and so forth. Zvinoreva kuti vanhu ava vasi kuhlarufu. Halo, vasi kuhlarufu because kana vachihlarufu havangadi kuti gomo ndiwire ndife, kureva kuti kana zuva iri rakuuya rufu ruchaita rutete. Munhu anenge akuhla kwete kufa, but anenge akuhla ari kuuraya anozouraya rufu. Mangwanani ano ndine good news. Ndine good news kuti havasi vava vega vachamhanya, pana umwe achamhanya. Manyai neni kuna Isaiah chapter 25. Ndokuverenga pavhesi ya9. Isaiah 25 verse 9, the Bible says, and it will be said in that day, behold, this is our God. We have waited for him, and he will save us. This is the Lord. We have waited for him. We will be glad and rejoice in his salvation. Hallelujah. Herineri mwebokari vanhu vachamhanya. Musuridu nyaka handiti maurangarira tati kuchamhanyiwa. Hauchuzi kumhanyaka uchamhanya, but kwekumhanyira ndo kwakasiyana. Vekutanga vamhanyira kumakomo, but vechipiri vari panapa vari kumhanyira kuna iye ari kuuya. Inzwai vari kumhanya vachitaura futi, hapana ari kumhanya anyerere. Amen. Mwene umwe ari kumhanya achitaura kanyaya kake nezviri kuitika muupenyu hwake, amatiwirei makomo tiwirei and so forth. But ava vari kuti izvo, and it's surprising. Kwanzi, and it will be said in that day, the same day, rekumhanya kwevamwe zvichanzi pazuva iroro. Kwanzi kuri kwanzi, behold. Halo, varirapiwa apa riri kureva kuti haringorevi kuti tarirai chete, but riri kureva kuti yemurai,
fungisisai uyarapa and arina kuti that is our God. Rati this inoreva kuvapadyo ndapadapa vanhu vanenge vari kuti koimi muri kutizeiko, muri kuindepiko, mirai tikuintroducei kuna Mwari wedu. This is our God. Ndafarira pfungwa iyi, vari kutizvo uyu ndiye Mwari wedu. Vari kutaura sekunge imambe muna Mwari wenyu kamazuva ese. Imimi manga muchiti muri kunamata Mwari wenyu, but isusu tine wedu watatakamirira. Kwanzi pana uyu ndiye Mwari wedu. Varataurwa rekuti our God rikuburitsa pachena kuti vanhu vari kudzoserwa kucreation, kuti uyu ndiye musiki wedu. Number 1. Number 2, isu zvamaitoona tiri panyika tichiita zviya zvinotaridza sekunge hatizivi zvatiri kuita, tatakamirira Mwari wedu uyu. Saka kuti urege kutiza uchienda kumakomo, uchitiza uchimuchingamidza, ndokunge iye zvino wambomira naye muchizivana. Kuti umuzive ndokunge wadzokera pacreation, our God, Mwari wedu. Andi munoziva kuti vanhu vana naMwari vakasiyana siyana. Vanotaura kuti no, izvama hamuri kuita izvo hazvisi zvekuti mungarambe muchingoita zvokunamata. Munomboti wobudeiwo mozodzoka, Mwari anobatsira unozvibatsira. Iri vhesi yandisandamboiona, but vanongoti ndo zvinotaura Bhaibheri. Mwari vari kuti zvamaitoona paya tichiramba kuinda kun'anga, tichiramba kuinda kuvaprofita, tatakamirira Mwari yeyu. Zvamaitoona paya tichiramba kupfeka hembe dzinoburitsa miviri pashe, tatakamirira Mwari yeyu. Zvamaitoona paya tichidya zvinotonhora, muchiti munoiteiko, tatakamirira Mwari yeyu. Zvamaitoona paya chivhara mabhizinesi, musi wemugovera, musi wechinomwe, iro bhizinesi richifaya revamwe, tatakamirira Mwari yeyu. Zvamaitoona paya chitaiwa hatidi vakadzi vairi, kwaisavera kuti hatigoni kuvaroora. Zvamaiona paya tichiramba kusvuta mbanje netototo, tatakamirira Mwari yeyu. Ndiye Mwari wedu watatakamirira. Chinhu chandafadzwa nacho, kwanzi tichafara nekufarira ruponeso rwake. Kabva kwanzi nemunyori panapa, haangori Mwari wedu chete, but kwanzi he is our Lord. Amen. Varashandiswa Lord rinoreva chekutanga pa face value master, kuroti vanhu ava varanda kuna ari kuuya. Amen. Saka pari kutotaurwa nevava vari kumira kuti imbomirai kumhanya tikuintroduce kuna master. Isu tisu varanda, zvamaitoona paya tichiparidza evhangeri, chiita live streaming paya, tichiita sekunga hatizivi zvatinoita. Ingati munhu weanopenga unovhara bhizinesi pari kufanirwa kufaya, unoramba kuuya kubasa, anoita zvakadaro, inda achiita seakapusa. Tatakamirira master. We are his servants. Kuti uti master kuna Jesu ndokunge uri servant. Hakuna master asina servant. Saka in other words vari kuti ndo wataitoshandira. Unoziva ndarangaridzwa imwe hangu story, sorry, mastori akangonaka. Ndianasingati story muAfrica. Kwanzi umwe musoja akarwara, ndokubva arovha kubasa mazuva mairi, ndokubva shefu vake vaenda kunomuona kumba. And then vakaendawo nemamwe majuniors avo, vachisvika vakaona munhu wavo ari kurwara, ndobva vatambirwa nemudzimai zvakanaka naka, ogariswa pasi. Mudzimai ndokubva ashaya kuti ava idzi ndivanani, ndokubva murume yaintroducer kuti uyu tinoshanda naye, ndo vadzimai vangu toshanda naye. Ndobva azotinongedza even kuna shefu akati ava futi ava tinoshanda tese kubasa, vaya kuzondoona ndo vakuru vedu. Ndokubva mukuru yangu taiwa zvakanaka, ndobva abuda, ndobva wazoti I think mangwana unogona kuya kubasa. Aisvika kubasa ndokubva vamudaidza muofisi, vane magirasi amashoma mazuva ano kuvanhu vakuru. Taiziva kana headmaster akabvisa magirasi kana akakutarisira pamusoro nepamusoro pemagirasi woziva kuti nyaya yekuenda kumira kusha. Ndokubva ati iwe uri sei nhasi? Kanzi handiright, kanzi pane chinhu 1 chandira kukorekta. Actually ndinoda kuti uende kumba unokorekta. Inini handishandi newe zvawakodza mudzimai wako, inda unomuzivisa kuti ndini ndinokushandisa. Inzwa nomwe, Jesus is our master. Hatishandi naye, ndiye anotishandisa.
upenyu hwese hwatiri kurarama tiri kushanda tiri pasi pamaster, pasi pajesu. I like this point. And then point number 2 yataugwa neBhayibheri soko raMwari kwanzi he is our Lord. The term Lord rinoreva Yahweh. Yahweh zvinoreva Mwari wezvitsidzo, anochengetedza zvitsidzo zvake, high and exalted one, akagara pakakwirira, unkulu, Mwari wamasimba ose, iye anokonzera kuti zvinhu zvinge zviripo, anochengetedza promise dzake. Saka these people are saying isusu hatingamanyi tichienda kumakomo, tinomanya tichienda kwaari, nokuti iye ndiMwari anochengetedza zvitsidzo. Akatsidza kuti ndichauya kuzokutorai, saka adzoka kuzotitora. Chinhu chandafadzwa nacho pano ndechekuti vari kutaura atingati zviga zvinotibatsira kuti tikwanise kuzomira pazuva iri. Number 1, let him be your God. Amen. Ngave Mwari wako iye zvino. Mumirire. Wait for him. Mumirire. Uri kumba kwako koko, mumirire. Unomirira uri kubasa, unomirira uchiita zvauri kuita. Actually hatimiriri Jesu nekuenda kumakomo kunogara ikoko tomirira kuti auye tiriko, tinomirira tichienda kubasa. Pauri kutodhiraivha bhazi reZUPCO, unogona kumirira uchidhiraivha, unomirira uchitimba mugadheni, unomirira uchiruka vanhu musoro, unomirira uchiparidza, unomirira uchiita mabasa ako. In other words, pese patinenge tiri tinofanirwa kutaridza kuti pano watakamirira. I remember munhu kana kareko vanhu vaiti kana vachinge varoora vasati vapiwa mwenga, ambogara kumba kwavo akamirira musi wekuinda, anenge achimonitiwa namai, akanoka kumuka kunzi aikona kunoka muka zvakadaro. Vari kuti izvo munhu akaroorwa haavati seasina kuroorwa, unofanirwa kukasika kumuka. Anomona sadza vanhu varipo kunzi mona zvakanaka. Ndabvewedzi kuri kunzi munhu akaroorwa haamuna achiisa upfu mumoto, nokuti unonotiitira mashure kwaunoenda. Even kufamba kunzi afamba zvakanaka. Munhu ane munhu wake haafambi zvakadaro achitimbura guruva. In other words, isusu vanhu vaMwari takamirira zvakadai, takaroorwa kaisi. Hatibati zvimwe zvinhu zvese because we are waiting for the day yekupinda pasvitsa. Munhu akaroorwa ari kumirira musi wemuchato, haangofambi pazhe achingosva nezuva. In other words, hatizvipinzi muzvinhu zvinokanganisa chiKristu chedu nokuti takaroorwa. Ndafarira pfungwa kuti we have been waiting for him, and the Bible says tichafara nekufarira ruponeso rwake. In other words, vanhu ava vari kutaura kuti chikwekwenhero choruponeso chichasvika kana Jesu achinge adzika. Iye zvino tiri mukati mekuponeswa, because Bhaibheri rinoti ane mwanakomana ane upenyu husingaperi, asi asina haana. In other words, we are saved nekutenda kumwanakomana, but hazvina kukwana kunge munhu ari justified. We have to be sanctified, tofanirwa kucheneswa, torarama sekutaura kwaMwari, but tofanirwa kunopinda muglory, glorification. Apa ndo pane headache yangu kuti naimi vanhu vaMwari, kana kutorega mukuverengera quotation yandamboti ndikati hai apa paita nyaya Christ Object Lessons page 179, ndichadzoka panyaya inotizvo from garrets, from hovels, from dungeons, from scaffolds, from mountains and deserts, from the caves of the earth and the caverns of the sea, Christ who gather his children to himself. Hallelujah. Manzoko wabvere vanhu vari kubva mumajere, kureva kuti mumajere muchabuda vanhu vanenge vakasungwa, but nketani dzichadambuka, jere razaruka, vachabuda. Maofisi anenge akarinda vachawira pasi, nokuti anenge akuuya anoita kuti nemajere azaruke. And then kwanzi pane vamwe vachabuda mukati memadeserts. We are talking about nzvimbo dzinopisa, ndofunga ndokusub-Sahara kao kuchabva vanhu. Kuvamwe ndanzwa kuti vamwe vachabva mumapako, kureva kuti vachange vachivanda mukati memapako. Ndinoda kuti muise muunderline panapa, kunhu kuri kubva vanhu. Vamwe vachabva mumakomo, kureva kuti vakambotizira makomo neuri kumatambudziko avainetswa nawo nekuda kwevhangeri yeushe, vakatizira kumakomo. Kwanzi vamwe vachabuda mukati mechinyi, memagarrets
scaffolds, vamwe vachabuda mukati caverns of the sea, mumango mukati menyanza muya, nekuti vakanonzi pfee nemvura imomo, vakabuda imomo. Kwanzi vanhu ava vachamhanya vachichingamidza Ishe. Vachandada panapa ndechekuti kwese kuchamhanya kuchinda vanhu vaMwari Jesu asati adzoka. Teresa pakakura. Kwese kuchamhanya kuchinda vanhu vaMwari Jesu asati adzoka. Kuchamhanyira vanhu vasiri vaMwari Jesu adzoka. Ndati ndimbofema de tiri kuna Psalms tomboti Sela zvinoreva kuti tombofema uchifunga dzichimwirira. In other words, ava vakambotizira kumakomo, but then kana Jesu adzoka vachabva kumakomo vachitizira kuna Jesu. Vaya vakambenge vari mudzimba vachiita kuti vaMwari vatizire kumakomo ndo vachabuda mudzimba vakuinda kwakambenge kune vanhu vaMwari. But what are we saying? Is this the end of everything? No. The Bible is clear kuti vanhu vese vanenge vachida kuzoti uyu ndiye Mwari wedu vanofanirwa kuchuza kuita vanhu vaMwari iye zvino chichikurarama pano. Stress yangu inouya kuti tambopambadza nguva kudai. Inzwa vanhu vaMwari, tambopambadza nguva kudai tozotiza Jesu adzoka. Amen. Imi kana singakustresi, amen, but inini zvondistresi. Kusangana mugehena nemunhu wawaiparidzira uchiti ibva kunyika mosangana mugehena, anokubvunza kuti ko imi mamuno maimboti nditi zvemashavi kana shuga yangu hamuioni, but mairamba mashavi asi mava mugehena nevemashavi. Kusangana here nevanhu vaunga uchiti havapindi denga mosangana manje mugehena. Vanhu vakukubvunza kuti naimboti taikudzai kunamata kwakaoma. I think mazviona manje kuti kunamata kwakaoma hakuna anozvigona izvi, tiri munhu. Indiri kufungidzira kuti kana usingada hako kuponeswa, Teresa, kana usingada hako kuponeswa ingoitira nyadzi kuti urege kunyadziswa kunosangana nevanhu vaunga uchiparidzira nevanhu vaunga uchiti vakarashika munosangana mugehena. It's not fair for the gospel. Actually hazvisi zvinhu zviri right. We are wasting resources mukuponeswa kwevanhu. Izvo zvima live streaming. That's why Paul akazotaura Mwari, ndigoita ladha here inini, ndiite ladha revanhu, ndoita chibhakani chinonengedza kuHarare kwatisingaindi, ndoita vana windi. Sorry, handisi kushora iri basa renyu, but ndiri kutini munhu anorova bhasi achitaura mastation ese kuti checheche nepakati, but haakuziya. Aiwa, hatidi kudaro vanhu vaMwari. Isu tiri vekuponeswa, hatisi kudzokera kumashure. Actually ameno Mwari zvaachaita kuti it will be very difficult kuti Mwari vachaita sei, I don't know, but ini ndoda kuinda kudenga chakuponeswa. Akamwati me zvemugehena bodo, gehena ragara rinogadzirirwa vanhu after all ndera Satani nengoro dzake, kungoda kungotora zvinhu zvisiri zvedu. Iwewe neni hatina ruramiro yokurashwa, hatingati kutambudzika pano panyika, totambudzika futi topinda mugehena. Ayo hatibatsirane vanhu vaMwari. Izvo utambudzika uri kuti pastor ndina mberekwa ndina mwana zvinhu zvekundinetsa, izvo school fees, izvo tiri mudzimba tiri kurwara, and then zvinhu zvakasi kufamba pano haudli kudenga uchanodli. Aiwa, regai havo vamwe vadla vari kugarika pamondo vanganingakiri isusu pano unoroja unopinda mugehena futi, but papaita opportunity yekuti unogona kuwana imba yako. Your house. The Bible says, in my Father's house are many mansions. Mansions dzimba dzakapera. Mangwanana anaya ndiri kuda kuti tifurirane varume nemadzimai, vakomana nevasikana. Iwewe hausi munhu wokurashwa. That I can tell you. No matter kuti wakaita chimu upenyu, hauna chinhu chawakamboita chinoita kuti uraswe, because hapana chinoshamisa chawati waita chisina kumboitwa, chiko chisina kumboitwa. I think sarudza kwekumhanyira, unokusarudza iye zvino kumhanya kwacho kusati kwasvika. Hakuna vanhu vanoenda kuma competitions musi wokuinda ndo vanosarudzana, kunoitiwa vanomboseshena. Iye zvino inguva yekuseshena, chimbonamata uchimba uchidi kuseshena. Then kana denga rabviswa
tochimhanya-manya tichimhanyira iye akatifira. Apa ndo pachapesana vanhu, baba vachimhanya vachinda, mai vachinda, vana vachinda, sekuru vachinda. Nozuva ndinomboifunga mbotaura navadzimai vangu kuti vakomana, kana ndikavata izvino ndoreva kufa, ndikafa izvino izvi musati masara nevana venyu, then Kristu akanonoka kuuya vozouya, because kana Jesu akauya 50 years dziri kutevera, even ndichifunga kuti hasi kuzoitika because nguva yapera, but akanonoka kuuya ndikazomutswa parumuko, ndichatanga kutsvaka mudzimai kuti ari kupi. Of course mai ndogona kuvatsvaka, but nyama yenyamaka. And then ndofanirwa kuintro, ndofanirwa kubvunza kuti where are my children? Vana vangu vari kupi? Panasha ari kupi Simba naTinasha? Korova ari kupi? Because ndakavata 50 years ago ende isingazvizivi, but vanozviziva. Saka pa 50 years panofanirwa pachinja history. Ndopanida kuti unakirwe nevhangeri baba. Zvoreva kuti Rova akatororwa ave nemhuri yake, Panasha ave nemudzimai nevazukuru. Saka ndofanirwa kuintroducewa to a clan yemhuri yangu. Amen. Kuti uyai muone mhuri yendione vanhu vari kuma 180 200 vanhu varipo, unze uyu ndiye mudzimai waPanasha, ndoti uye panomurora, uyu ndiye waSimba, uyu ndiye muzukuru wake, uyu ndiye vose vakakwana. And then kunzi ndo mukwasha uyu, ndodaiwa mukwasha imbombeha kuti ukonisiwa ni tingi taponiswa chita madana. Mukwasha wakabvisa here zvinhu zvamai, ko jasi ndiani akapfeka hembe dzababa, makachata here, twese kunzi ndo mukwasha wenyu, and so forth. Nevazukuru ndotanga kubata muzukuru muruoko, ndonzwa kudziya koropa. What a day it shall be. But unfortunately, if that thing happened, unenge uchingoroweka vana hapana, and then murume ovunza where are my children, nongoemusodza, zvakaramba, vakazenge vakudhakwa, vakazenge vakudai. Uri kundiudza kuti vana ndakasiya vari muchechi, chichakazonetsa. Ndoda kuti nditi pamangwanani anani umbonamatirawo mhuri yako kuti baba, ndinokumbira, ndikureva kunamata kuna Mwari kuti Mwari ndibatsire, handidi kuraswa inini first of all nemudzimai wangu, but nevana. As I speak right now, vana vako vari kutopractiza kuzotiza kana Jesu adzoka. Remember, these are two camps. Vari kupractiza kuzomanya kuna Jesu varipo, paripo vari kupractiza kuzotiza. Hazvidi kuti ubvunze, unotoona kuti munomba mune practice mbiri dzakasiyana. Pane vari kupractiza kutiza, poita vachipractiza kuzomanya kuna Jesu, vari mumba, imo mumba mamuri. Saka tiri kuti practice makes perfect. Ndoda kuti ndimonamatira vana vako, tipasa namatira vana vangu, namatira murume nevana, namatira even mudzimai wangu. Ndiri kuona sekuti ari kupractiza ku wrong camp. Ngadzoke tigomanya tichimhanyira Ishe achazouya nekukasika. Katinamati Ishe wokudenga tomutendai. Mangwanani ano mangwanani akanaka. Tinozviziva kuti isu Simba hatina, Simba riri kwamuri. Musati maridza hwamanda, denga risati rapetwa, kusati kwamhanyiwa, toda kunamatira kupractiza kumhanya tichiuya kwamuri, kwete kutiza. Taramba kuti vana vedu vaende mugehena. Taramba kuti munhu umwe neumwe ari mupenyu nhasi agorashwa. Toda kuponeswa pamwe chete nemhuri dzedu, tigoponeswa nevatungamiriri, nemagenerals edu, nemadoctors edu, nemacomrades ese akasunungura nyika inoi. Vari vapenyu havangaendi mugehena. Ivo vakagwa hondo yechimurenga. We are praying in the name of Jesus. We want them kuti vamuke pamwe vachibva irozeka, vakavata vakatsamira paruoko rwenyu, vachiuya tisangana mukati memazambara. Moti introduce muchiti imi makatendeka pazvinhu zvishoma, pindai mumufaro waIshe wenyu. Munyasha dzaino Ishe wedu Jesu Kristu nekuwadzana kwomweya mutsvene zvinobva pachigaro tsvene chaMwari Baba zvizorwe pamusoro pedu tose kubva zvino dzamara achidzoka nekusingaperi-peri. Amen. God bless you. Varakuitira zvakanaka. Tinosangana pane chimwe chirongwa. Ndiye Jesu wakaniponesa, ndakange ndafa. Ndiye Jesu wakandimutsa, wakandiponesa, ndakange ndafa. Ndairwara, ndiye Jesu wangu wakandimutsa, wakandimutsa,
wakandiponesa ndakangenda ndakarwara ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndakarwara ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda tomoramba yere ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda yakarara nenzara ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda takarara nenzara ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda